Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe tinokuchingamidza ine mufaro pano pa Bombshow television. Nyaya yandauya nayo yakamira yakadai so. Pane anonzi Elvis Zhou, ZRP officer uyo akadzingwa, anga ambopiwa leave kubasa kupolisi kwaishanda mushure mekunge anga akunzi akurwara nepfungwa. Saka wakabva muti ngaamboenda kumba. Saka kupa kuenda kumba uku mukomana waye anzi aita zvemadrugs, ane 29 years. So pane paakazobvunza fodya dzake kuna mai vake. Fodya dzake kuna mai vake bva vati no, handisi kukupa fodya idzi vadzitsvaga muimba yese. Atsvaga imba yese akabva adzishaya. Ndopa akatanga kutuka mai vake kusvika avatema nematombo, kusvika mai vazosvika pakufa. Ndo zvakaitika. Saka right now the voice is now yours in the comment section kuti zvinhu zvinosereresa kuti alright, ari kunzi anga ane mental health. Handiti ko what was the reason yekuti iye anonzi aende kumba? Ndo zvekutaurwa nevamwe vanhu macomments enyaya iyi. Vari kuti sei iye akazonzi aende kumba, sei asina kuendeswa kuchipatara semunhu angaonekwa kunzi ari kurwara nepfungwa, pane kuti munobva muti ngaende kumba. Aigona kuzviita because haasi kuita mushe ari kurwara nenjere. So the voice is now yours in the comment section. What's your comment on this story? It's so sad. Tongoti rest in peace kuna mai vaita se watisiya. Thank you.